Ladies and gentlemen, welcome back to Peter's Passion. Kana iri first time yako, please baya subscribe button wobaya notification bell kuti pese panoposta video unopewa notification. Nasi ndadzokazve neimwe story yangu, my experience ne Johane Masowe mu Capetown, specifically Nguwo Tsvuku. Andina kuya kuzorwisana nemunhu, andina kuya kuzotukana nemunhu, ndiri kushare my experience. If you think I'm wrong, correct me. Sandituke. If you think I'm wrong, correct me. Sandituke. Because ukandituka ndogona kutuka back and then what? Azvina zvazvinotipa. Saka ngatidzisanei murunyararo, ngatidzisanei murugare. Let's watch the video. So ndoda kutaura nhasi nekusiya kwandakazoita kuenda kuMasowe. Ndakapinda Masowe for about 2 years. Mupindiro wandakaita Masowe, kutanga kwandakaita kuenda kuMasowe, pana vamwe madzimai vanga vari muprofita. Saka madzimai ava vaienda kuMasowe nguva zhinji. Saka vaida munhu aivatakura kuenda kuMasowe nguva zhinji. Saka ndindaivatakura, ndonomira zvangu pasaidi, iyo oita Masowe yavo, vonamata, kana kuti vachishandira vanhu, voshandira vanhu, vopedza. Ndobva ndazovatakura, ndobva ndadzoka navo kumba. Dzimwe nguva kana vanhu vavainamatira vane miteuro yekuti yainzi ndinenge chida kuenda kune vamwe madzibaba vanenge vachigara kure, vaingondifonera kuti mukoma Peter ndine munhu anoda kunoitirwa muteuro kana kuti kustrand munomuchaja mari. Ndobva ndatotakura munhu uya ndotoenda naye kustrand kuti wherever kwaanenge achifanira kuenda. So ndakaita nguva ndichivatakura tingovaperekedza kuenda kuMasowe. Ndaigona kutoti even paMasowe kana vakaenda zvakaita kuna Nakaeli chauko, zvava zvisingachaiti kuti ndidzoke kumba first. Zvava zvisingachaiti kuti ndidzoke kumba ndizovamirira ndiri kumba. Saka ndaitovamirira ndiri ikoko mukaelicha. Saka dzimwe nguva vaizongoti mungamire muri panze here, chibva mangopinda tingonamata tese. Saka ini semunhu anga asinawo pressure nekuti kunamata or anything, ndandisina zvinhu zvazvisiri mupfungwa dzangu zvokunamata. Ndaingoteedzera. Saka ndakatanga kungopinda muMasowe muya, paya ndotobuda ndaprofitwawo. Saka zvakatanga zvitaka kunakidza ndichiona alright. Dzimwe nguva tikaenda kune vamwe madzibaba kana tikaenda kwatine taenda, madzibaba vanenge vari koko vototi ko driver wamauya naye achikudriva ari kopi, tinoda kumuitira muteuro nemota yake kuti afambe zvakanaka. Saka vaigona kutouya paya votondikumbira kuita muteuro pamota yangu. Ndobva ndatongoti okay, it's fine. Vobva vatoita muteuro, vototenderera mota katatu, achitokusha kana mvura kana zvavanenge vachiita ipapo. Handisina basa nazvo. Votondipa dombo rekugara naro muhomwe kana muwaleti rekunzi rimwe riri rekunzi unoita mari naro, kana warisa muwaleti rimwe dombo rinenge riri reruchengetedzo. Usually unowanzopuwa matombo 3, then waibva wanzi rechi3 unonorigeza mazuva 3, wobva wazorikanda kumabvazuva. Saka zvakatanga kunakidza paya. Kuprofitiwa ndaingoda kunzwa kuprofitwawo zvangu. Zvinhu zvaingonakidza kunzwa kuprofita, sezvinhu zvazvo zvinyowani kwandiri. Chitoudziwa kunzi uchaita mari uchidii. Saka in fact vanhu vaindiprofita vaisanyanyonditaurira zvinhu zviri negative, vainditaurira zvinhu zviri positive zvokuti ndakapedzisira ndakuenjoya kuprofitwa. So ndakutopinda chechi paya, ndakutonamata paya, ndatatoimpostorizvo. Plus chimwe chinhu chinoitika kuMasowe ndechekuti once wangoitirwa muteuro yacho haichatoperi. Because vanenge vakuti muteuro wandakuitira uyu munofanira kuzodzoka nawo tozoupendera, kana kuti munofanira kuenda nawo kwamadzibaba nhingi munoupendererwa muteuro wenyu. Plus ini ndaive neproblem yeback pain, plus ndomandeza ndati nebilharzia ndichinamatirwa kuti ripere ndisingazivi kuti chii. Saka ndakamwisiwa zvinhu zvakawanda. Remember ndakambopuwa muteuro umwe waida kusanganiswa viniga, wosanganiswa neuchi, wosanganiswa malemon, wosanganiswa cooking oil, wodira mukaka nemvura inoboila. Zvinhu zvaikuti zvaisatombomwika kana zvokuti waiti kungozvisa pamhino so wainzwa kuda kurutsa. I don't know kuti why vaindiitira muteuro wakadaro iwoyo. Unoshata zvokushata zviya. Chakazoita kuti nditange kubhilivha muMasowe, ndakazosangana nemamwe maprophecies anga ari real, zvokuti ndakaudzwa information imwe yandaiziva ndega. Like I remember rimwe gore ndakambonyeperwa nomumwe musikana aigara kure, but ndaimbodana naye musikana iye. Saka akanditi ndane pamuviri. So
aindititumira mari chichi zvese zvezvo kuti aida kundondijutawo zvake musikana. So ndakaenda kuMasowe, chinosvika chinopfugama paMasowe paya, ndichibva ndabvunza vamwe madzimai vakatotanga kutoseka zvavo. Vakati baba, ndoda kuitirai muteuro wandichakuitirai uyu munofanirwa kugeza mubva mauisa pasi pepilo. Handisodawo kuprofitai, but ndoda kuti mega murote hope. Zveshuwa ndakaita sezvandandaudziwa namadzimai, ndichibva ndageza muteuro uya, ndichibva ndarara ndakauisa pasi pepilo. For sure ndakarota ndichibvunza musikana uya kuti zvechokwadi une pamuviri here. Musikana akandipindura kuti aiwa, wakandirwadzisa, saka ndaida kungokukaurisawo. So ndakabva ndamuka mangwana acho makuseni ndichibvunza musikana iye the same question yandakamubvunza kuhope. Ndobva atondipindura same respond yakandipindura nderi kuhope ikoko. Ndobva ndakanyatsona kuti zvinhu izvi hazvisi zvefeki. Ndobva ndakada kutanga kuita serious neMasowe. But chaindishamisa manje, ini ndaifamba namadzimai ivavo. Madzimai ava munhu wekuti vanga vasingagari panzvimbo 1. Right, nhasi vari paSoweiri, mangwana vari paSoweiri, mangwana vari paSoweiri. Ende nyaya dzavanenge vachitaura nguva zhinji vanenge vachingoti vanhu vepaSowe apa vakabata, vanhu vepaSowe apa vakabata. Saka taimuvha tichienda kuMasowe akasiyana-siyana, zvokuti ivo nguva zhinji vaingoona kukanganisa kwemasowe akawanda, zvokuti ndakasvika pakuti saka sowe riri clean nderipi. So madzimai ava dzimwe nguva vaita zvimwe zvinhu zviri weird. Munhu waiva kuti handizivi kuti vanhu vekuMasowe vamwe vacho vanozviitira, not vese, but vaiwanzoshama n'ai. Waivanzwa vachiti vashama n'ai almost all the times. But izvozvo vaiwanzozviita kana ndichiridza gospel music yekumaPentecostal. But zvaivavhiringa zvokuti vaisvika pakuti mukomapita ndokumbirawo muridze nziyo gospel music yemapostori. Idzi dzemaPentecostal dzechirungu idzayo hadziiti. Saka ndaitoona kuti pandairidza gospel music pese vaivhiringika. Mimwe zvaisawirirana nemweya wavo, but inenge iri gospel yekumaPentecostal isiri yekumapostori. Pandaizoridza vabati vaJehovha kana vana mambo tuterere and so zvainyatsopindirana nespirit yavo. So inini manje ndiri munhu wekuti ndinonotisa zvinhu ende ndinokweshena. Saka ndaingozvibvunza hangu kuti why, kana if this is all Christianity, why madzimai ava vachiti ndinofanira kubvisa music yemaPentecostals ndiise yemapostori, ende why vachishama n'ai kana ndakuridza music iyi. So zvaingondishamisa. So zvakapedzisira zvaitika ndezvekuti so tichifamba tichienda kuMasowe akasiyana-siyana, tikasvika pane Soweiri pane vachidzidziswa imwe message kuti baba Johane vakati zvakati. Wosvika pane rimwe Sowe pane vachidzidziswa imwe message yakatotisiya neyekwawakabva kuya. Idzi baba Johane vakati zvakati, apo baba Johane vakati zvakati, baba Johane vakati zvakati, kana kuti mweya wati zvakati, mweya wati zvakati, mweya wati zvakati. Saka now I'm looking into all these small groups dzekuMasowe. Ndiri kubvunza kuti okay, saka which group is right here? Group riri right charo nderipi? Because Masowe acho akawandisa. Saka group riri correct nderipi? Because avo vari kupomera kuti uyu akabuda kwatiri nenhau yekuti anga anoromba, uyu ari kuti apa vakaromba, uyu azoda. Saka hapana anga ari mutsvene pandainamata ipapo. Hapana Sowe rainzi iri riri clean. Maigona kupinda one Sowe for 1 month, but 1 month iyo ikapfuura madzimai vatoona something paSowe iroro, vakutoti takumove on, takuenda somewhere else, hatichana matiri panapa. Saka ndakanamata Masowe mazhinji muno muSouth Africa. So ndakatanga kuita maquestions iwayo kuti alright, saka vanhu ava vari kuti vanzwa kumweya, mweya wacho uri kutaura zvakasiyana. Umwe mweya unoti toda mashizha eBestrich, umwe unoti toda muteuro wakati, umwe unoti zvakadai. Saka ndakangotanga kuquestiona kuti alright, kana mweya wacho uri umwe chete, nei vanhu ava vane madoctrine akasiyana, nei zvinhu zvichifamba zvakadai so ndakazotanga kuita my research, bandaona kuti pavapostori vese vekuMasowe hapana ane proof yekuti baba Johane vakataura kuti chii. Mupostori wese anongotaura kuti baba Johane vakati, baba Johane vakati, but hapana ane proof yekuti vakadaro here zveshuwa kana kuti havana. Why ndichidaro? Because baba Johane havana pavakanyora dzidziso yavo pasi
pekuti tinoziva nekukonfema kuti ndizvo zvechokwadi zvavakanyora. Zvakasiyana nekwamwazha nekwamarange. Kwamwazha kune mabhuku ariko, kwamarange kune mabhuku ariko. Nemamwe machechi ane mabhuks ariko emutungamiriri wechechi anenge achitaura nhoroondo yemutungamiriri wechechi. But vanhu vekumasowe kana vakutaura nhoroondo yemutungamiriri wechechi, rimwe nerimwe sowe rinenge richiziva information yababa Johane isingazikamwi nerimwe sowe. Saka ndakabva ndatanga kuona kuti something is wrong. Ari right ndiani uye anoziva information iri correct yacho chaiyo ndiani. Ukaenda kupi kwane vanji, ukaenda kunodomboshava, ukaenda kupi kuZimbabwe, unonosangana nemessage yakati siyanei. Nekuti masowe acho anenge achitungamirirwa nevanhu vakati siyanei. Ende vanhu vese ivavo vanenge vachiti baba Johane vakati zvakati. Saka ipapo ndo pakatanga kundipa confusion. Ndo pandakazotanga kutarisa inini mareligion. Ndakakutarisa kuti inini why masowe vasingaverengi bhaibheri. Zvinonzi izvo, vamwe vanoti hanzi bhaibheri muradzwa, vamwe vanoverenga bhaibheri kumba kwavo. The reason yavanoregerera kuverenga bhaibheri ndeyekuti bhaibheri rakawedzeredzwa, mune zvakawedzeredzwa zviri mubhaibheri. Izvozvo zvinhu zvandakatanga futi kukweshena kuti alright, kana mune zvinhu zvakawedzeredzwa, why mazita nezvimwe zvese zvazvo, why zviri okay? Kana bhaibheri uri muradzwa zveshuwa, why vachishandisa mazita ari mubhaibheri? Vana Johane, vana Gabriel, vana Mozisi, vanani ese iwayo. Because mazita aya hawawani elsewhere kunze kwemubhaibheri. Because zita raMoses rakange risiri Moses. Moses itranslation yechirungu, but zita raMoses kuchiHebheru ainzi Moshe. Zita raMoses kuArabic anonzi Musa. Zita raMoses unoriwana chete, translation iyoyo unoiwana chete kana ichibva mubhaibheri. Zita raJohn kuchiHebheru ainzi Yohanan. Kuchirungu pari nguva iyoyo letter J anga asati aveko. So vamwe vanoti Yohane, but pakazova na letter J anozova Johane. Saka haugoni kuti uti Johane usina kudarika nemubhaibheri, because Johane is translation from English, not from Hebrew, because chiHebheru chinomuti iye Yohanan. Jesu, zita rokuti Jesu hauriwani futi kunze kwekunge wapfuura nemubhaibheri. Zita raJesu kuHebrew yaive maybe Yahoshua or Yeshua, or vamwe vanhu vanopronounza zvakasiyana, but Yahosha, Yeshua or whatever. Saka zita rokuti Jesu unoriwana rina letter J kwa kuchishona, nemhaka yekuti ninge waritora pakuti Jesus. Saka pakuti Jesus ndo panobva kuti Jesu. Vese vana Gabriel, vana Michael, vana Raphael, vanani vese vaya unowawana mazita iwayo muchirungu. Saka ndakaona inini kuti masowe inoborowa from the Bible, yet havadi kuverenga the Bible vachiti rakadistotwa. What's the reason yekuriverengera kumba uchitadza kuriverengera muchechi? If it is okay for you kuti uriverengere mumba mako, why is it not okay kuti uriverengere kuchechi? Saka zvinhu izvozvo ndakatanga kukweshena zvinhu zvakawanda. Munhu ainzi Caesar nababa Johane murungu, Kesari kureva kuti Caesar murungu. Saka paipai panonzi zvaKesari kuna Kesari kwairewani Caesar. Saka pazvainzi izvo munhu haufaniri kuenda kwaKesari kubasa, ndo kwaKesari, kureva kuti kwaendwa kubasa panguva yana baba Johane mabasa aive nevarungu. Saka munhu wese aiti ari kuenda kubasa aenda kumurungu. Saka murungu kuna baba Johane kana kuti kuvanhu vekare anga ari Kesari, anga ari Caesar. Saka izvozvo vapostori vese vari kuti baba maenda kwaKesari here, kureva maenda kwaCaesar here, maenda kumurungu here, maenda kubasa here. Kuti Kesari hazvirevi kuti kubasa, but Kesari zvinoreva kuti Caesar. Saka kumasowe kwakange kusingadiwi chiKesari. Zvinhu zvese zvine chekuita nechirungu zvakange zvisingadiwi kumasowe. Ndosaka uchiona kumasowe vasingashandisi midziyo yesimbi. Kumasowe kare kwaisatenderwa kana maglazi chaiwo ekumeso ayaya. Kumasowe kare kwaisatenderwa kana kubika mupoto yesimbi. Nanhasi ndosaka uchiona vachishandisa mbiya, especially pamasowe. But iko zvino izvi of course vanhu vakumodernize masowe, vakupinda nezvinhu izvi vachiti hazvina basa, mweya wati ngatipindei nazvo hazvina basa. Foni chaiyo chirungu ndo chiKesari. Saka zvinhu zvese zvanga zvakabva kwaKesari zvaisatenderwa kupinda kana kuva nevapostori.
ndosaka ndo reason why bhaibheri risina kugamuchirwa, ndosaka rarisingaverengwi, because rainzi rabva kuna Kesari. Baba Johane vakashungurudzwa nevarungu to an extent yekuti vakazosvika pakuvenga varungu ende vanga vasingadi anything to do nechinhu chemurungu. Saka kwakusina TV kuchipostori, kwakusina maglazi, kwakusina mafoni, kwakusina chipatara, simbi, and so on and so on and so on. Zvese izvozvo zvava zvisingatenderwi nekuti zvainzi chikesari, chirungu. Saka the original reason why vapostori vasingaverengi bhaibheri vekumasowe muchechi nerekuti rarisingatenderwi, nerekuti zvinhu zvese zvevarungu zvakange zvisingadiwi kumasowe. Munhu wese aita basa rechirungu rakafanana nerechisoja, nerechipurisa, nerechiloya anga asingatenderwi kubatwa musoro kumasowe, nekuti ari kushanda basa revarungu, basa raSiza, basa raKesari. Chimwe chinhu chakazoita nditange kukweshena masowe ndechekuti masowe kashoma kuti kana vachikunamatira vanamate nemuzita raJesu. Vangatodana mazita engirozi, vangatodana mazita eGabriel, aMichael, amaidona or whatever zita ravangadaidza, but kuti ndonamata nezita raJesu kashoma. Zviriko but kashoma, ende haasi masowe ese anomenshena zita raJesu. So uchida kuzonyatsodzika deep down nemasowe, not ese, like masowe ane magroups akasiyana siyana, but vamwe vazhinji vacho Jesu wemubhaibheri haasiye Jesu wavari kunamata, vanoti ivo kuna Jesu wevatema. So kune vamwe vapostori vanotobhilivha kuti kune matenga 3 akazara nevarungu, but kune denga rechi4 revatema. Kune vamwe vapostori vanobhilivha kuti Abraham akava mwari wevatema, akabayira mwanakomana wake Isaka, a famous figure kumasowe, Abrahama naIsaka naJakob. Those 3 are famous figures kumasowe. In a way kuti Abraham played a big role kuvanhu vatema according to what they believe. So kumasowe vanhu vanoimba mazita engirozi, Michael, Gabriel, vamwewo ndevanoimba maidona, but vanoimba maidona pane musikana akazombobuda achitaura kuti vapostori vese vanoimba maidona havasi kuziva zvavari kuimba, because maidona is a fallen angel, is a spirit isitomboreye kwaMwari. So zvinhu zvekuti iwo unozotanga kuquestiona kuti right, mazita aya ari kubvepi? Vana Ginatsiyo, vana Piyo, vana Damureta, all those kind of names. Unozotanga kubvunza kuti ari kubvepi? Maspirits api iwayo ari kudaidzwa mazita iwayo? Because kuti iwewe uzive chokwadi kana nhema, unofanira kutanga waziva chokwadi. Saka unozviziva sei kana zviri zvinhu zvekumweya? Iwewe unoziva sei kana zviri zvinhu zvekumweya zvichingozikanwa nemuprofita chete? Muprofita akauya akanditi Damureta anditi zvakati zvakati, kana kuti Piyo anditi zvakati zvakati, kana kuti Ginatsiyo anditi zvakati zvakati. Unoziva sei? Because zvinhu zvekumweya. So chimwe chinhu chandakatanga kuquestiona ndechekuti why kuchiimbwa mazita engirozi, kana kuimba Mai Maria, kana kuimba Abrahama, tipeiwo makore baba Abrahama. I realized later kuti baba Abrahama havana makore avanopa munhu. I realized kuti we can't even pray through my saints akafa kare. Even Maria, we can't pray through Maria. Saka those are the things zvandakatanga kutarisa ndikazotanga kuquestiona belief yechipostori. Wakatobvunza vapostori baba Johane vakafa sei, vamwe vanoti baba Johane vakadamburwa musoro ukakandirwa imbwa, vamwe vanotiwo baba Johane vakafa nembaura. Saka pavapostori pane madivisions ekuti hapana anonyatsoziva kuti chii chakaitika. It's not like kuti pane ane proof yekuti ndo zvakaitika zvechokwadi, because izvozvizvi vamwe vanonamata neFriday, vamwe vanonamata neSunday, vamwe vanonamata neSaturday, but baba Johane vacho vakazopedzisira vakunamata neSaturday. Saka kukabvunza vanonamata neFriday kuti munozvifambisa sei, vanokuudzai kuti ivo baba Johane vakange vamboprofitwa, kana kuti vakange vambozviprofita kuti mukaona ndakunamata neSaturday zivai kuti ndendarasika. Izvozvizvi zvimwe mupostori anogona kutoona vhidhiyo inoyi akatouya akandidhibheta, akauya akandituka akati uri kunyepa, but ndobva ndamubvunza inini kuti ndipe proof yekuti baba Johane vakadaro kana kuti havana kudaro. Inini newe tese pane zvatiri kutaura about baba Johane hapana ane proof nekuti hapana pazvakanyorwa. Saka tinozopedzisira takubhilivha mune zvekunzwa neakanzwa. I don't think kuti izvozvizvi pane vachiri vapenyu vakaona baba Johane. Maybe 2, 3, 4, 5
not a lot, of which some of them may not even give accurate information because vanga vastomborowo close nababa Johane vacho. Vane vachitongokuudzaiwo matheories avainzwa about baba Johane, not nekuti vanga vainavo. Saka wese mupostori anogona kuuya achindipikisa nhasi, ziva kuti proof chaiyo yekuti zvauri kutaura ndizvo zviri correct, ini zvandiri kutaura zviri wrong, ziva kuti hauna. Unogona kuti mweya ndo wadaro, indogona kuti mweya ndo wandidaro. Saka unondirambira sei? Kana ndikati mweya ndo wandidaro, iwe unondirambira sei? Saka even mweya ukauya uchiti zvakati kwauri, mweya wouya futi kune umwe munhu ouya uti zvakati, toziva kuti mweya wacho chaiwo ndeupi. Zvasiyana manje nebhaibheri kana kuti nemachechi akawanda, madenominations atinawo emakristu. Unoatesta ese madenominations iwayo kuti iri right nderipi uchitarisa nebhaibheri nepakanyorwa. Kuti vari kufamba here munzira dzakafamba nadzo naJesu. Because Jesu akati apa akati zvakati, apa akati zvakati, apa akati zvakati. Jesu apa akaenda unogara kuIjipita akazodzoka akatanga ministry ane 30 years. Information iyoyo inenge iri accurate because uri kutora from the source yekuti Matthew, Mark, Luke and John vakange vaina Jesu ndo vairekodha zvinhu zvese izvi. Ndiri kutora information from the right source. Saka mweya unogona kukunyepera usiri mweya waMwari. Iwe unozviziva sei kuti uyu ndewa Mwari uyu hausi? Nekuti mweya wataura zvaunoda here, kana kuti mweya wataura zvinonakidza here, kana kuti one main reason why ndakamira kuenda kuMasowe ndiyo nyaya iyoyo yekuti pane zvese zvamungataure about baba Johane or about message yavakaparidza, hapana ane chokwadi kuti ndizvo here kana kuti hazvisi. Ndikavhura sowe rangu izvozvizvi ndikatanga kuparidza kuti baba Johane vakazopedzisira vakumwa doro, kana baba Johane vakazopedzisira vakudai, unondirambira chirudzii, unondirambira uchiti chii? Because hapana pavakanyora plainly pavairambidza kuti no samwe doro. Saka at the end of the day, iwewe zvaunenge uchitaura uri kutaura zvawakanzwa neakanzwa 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 neakanzwa. Ininiwo futi the same thing. So remember, reason yandiri kutaurira video iyi is not to offend vanhu vekuMasowe or anything. I respect you, I respect everyone nechechi yake anopinda, but ndiri kungoshare inini why ndakazosiya kuMasowe. Experience yangu ndogona kunge nditori wrong, saka ndinamatirei, but ndo zvinhu zvakandisiisa kuMasowe. Ndakatanga kuquestiona zvinhu zvakawanda kuti alright, why tichinamata takatarisa kumabvazuva, why tichifana kubvisa shangu. Ukazotarisa system iyoyo yese yekuti alright, maMuslim anonamata akatarisa kueast, kuMecca. Alright, maMuslim anopfeka magemens. I'm not saying kuti magemens are wrong, but ndiri kungokombea, ngofananidza chipostori nemaMuslim kuti haisi respiriti imwe chete iyoyo yakapinda kuMasowe iri kupa same doctrine rayakapa vanhu vekuMuslim. Because maMuslim anonamata akatarisa kumabvazuva, kuMecca, right? Vanhu vekuMasowe vanonamata akatarisa kumabvazuva. maMuslim anobvisa shangu achipinda mumosque, mapostori anobvisa shangu achipinda muchechi. maMuslim anonamata neFriday, vaMasowe vamwe vanonamata neFriday. Saka pane masimilarities aripo. Ukazotrace back kuti why vanhu vainamata vakatarisa kumabvazuva, kune imwe paganism iripo inotaura kuti vanhu vainamata vakatarisa kumabvazuva vainamata zuva. Zuva pega pega paraibuda vairi worshipa vachiri namata, vaiona zuva samwari wavo. Saka ini ndo pandozoquestiona kuti alright, tsika dzese dzakazobvepi. Plus another thing ndeyekuti chipostori achiparidzi, kuparidzira muEden kutoenda kunze kunoita evangelism, hazviitwe izvozvo. Unofanira kufinda your way kuMasowe wega. Hakuna mupostori waunoona ari mumastreets achiita street evangelism. Saka ipapo chete zvotoreva kuti muChina haambofe anzwisisa chipostori, muIndian haambofe anzwisisa chipostori, murungu haambofe anzwisisa chipostori, ende ivo havatobhelieve mukubata murungu musoro kuti anamate. Saka inini kunamata kunoselekta marudzi ndinopesana hangu nako. Tikana murungu asingabati musoro, achinzi hanzi vakaramba Jesu kare, kuti vakamurova Jesu mhiri yemakungwa, saka iko zvino salvation yakauyawo kwatiri, saka isusu hatichavaparidziri varungu. Izvozvo ndo zvandakapesana nazvo. So ladies and gentlemen, thank you so much nekuona video ino kusvika kwayaperera. Kana wasvika kunoku, thank you so much. Leave a like, leave a comment, and also share with me your opinion. Share with me, if uri mupostori, share with me your opinion. Tell me kuti unoziva chokwadi sei kuti ichi ndicho chokwadi. Because ini ndakamira ndine Bible, ndogona kuti chokwadi changu ini ndochiwana muBhayibheri. Kana munhu akandiudza kuti zvakati, kana munhu akandiudza kuti mwadoro, kana kuti tavakadzi vakawanda, ndoenda muBhayibheri ronotarisa kuti Bhayibheri riro riri kumboti chii. Ndoba ndogona kuziva kuti alright, zviri kutaurwa nemunhu ndizvo kana kuti hazvisi. But imimi sevapostori munoziva sei chokwadi, munoziva sei nhema.
because mupostori uyo ari uko kune rimwe sowe ari kuti inini nomweya wanditi zvakati, uyo ari apa ari kuti mweya wanditi zvakati, uyo ari apa ari kuti mweya wanditi zvakati. But zvinhu izvozvo zviri 3 zvine zvakasiyana. Saka chokwadi munochiestablisha sei kuti ichi ndo chokwadi. Anyway, like I said, handisi kushoropodza zvinamato zvevamwe. I respect vapostori. Inini hangu I walked away. So ndakaita crisis yekutsvaga machurches, ndichipinda machurches akasiyana, ndichibuda nemamwe mareasons. Ndakaenda kwaMwazha for about a month, ndobva ndasiya. Ndichazokuudzai mamwe mareason akaita kuti ndisiye futi kwaMwazha. Remember, handisi kushoropodza. Ndikuda kuti kana muine wisdom, muine knowledge, uyai muchindidzidzisa. Musandituke, uyai muchindidzidzisa. Handina kutuka baba Johane, handina kutuka mweya kuMasowe, handina kutuka anyone. Kana ndakarasika ndidzidzisei kuti aiwa wakarasika, aiwa sandizvo, izvi ndo chaizvo, ichi neichi neichi ndo chaizvo chaizvo. Saka pandichataura maerrors wandakaona kwaMwazha pandakapindako, ndoda kuti munditaurire kuti ndiri wrong apa neapa neapa neapa. But information iyi ndiri kuipa kuti kana iri yechokwadi, information iyi inogona kubatsira umwe munhu mupostori ari kunamata izvozvo kuti atanga kuquestionawo sekuquestiona kwandakatanga kuitawo kusvika kuzonamatawo nenzira inenge iriyo kwayo. So anyway, ladies and gentlemen, thank you so much. Nokutendai. With that, it's a goodbye for now.